ndinokwasira nemufaro. Tinaro shoko rada kuti tisimbisane mwoyo yedu pakunamata Jehovha Mwari, kutsigirana pamwe nekuumbiridzana kune vanonzwa kuti zvakanaka. Nedzimweni dzenguva tinowanza kuta kunyora, dzimweni dzenguva unobatwa nehopo usati wapedza kunyora, but nguva ino yakanaka kuti tikurukure kune vanonzwawo vanzwe shoko raMwari, nekuti ndoro takasikirwa uye ndoro ratinoraramira panyika panapa. Musoro weshoko redu rega tichaupa musoro wekuti zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Ndo musoro watoda kufamba nawo. Ishoko randakadzidzawo ndikati no, rega ndigoverane nehama. Shoko iri riri shoko rekuumbiridza mwoyo yedu pakunamata Mwari. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Ndobva ndafunga ndikati kuti iwe ugonzi wewe warohwa unofanira kunge wadenha, uye kuzonzi wazoendawo kucollege unofanira kubva uno grade 1. Saka zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Toda kutarisa nhau yaJosefa, kutengeswa kwaJosefa nemadzikoma ake kusvika pakusungudzirwa kwake naMwari. Genesis 37. Josefa unotengeswa namadzikoma ake. Musoro weshoko chete ndoda kungoverenga ini. Josefa atengeswa namadzikoma ake. Toda tiwerenge nhoroondo yaJosefa, upenyu hwaakararama kusvika azosumudzirwa naMwari. Josefa ainamata Mwari, aisatadzira Mwari, asi madzikoma ake akasvika pakumuwenga nekuda kuti Josefa anga akararama pamberi paMwari. Uye hazvaisagona kuti Josefa azosumudzirwa naMwari kana kuti agoshandura upenyu hwake naMwari asati atengeserwa Ijipita. Hazvaisagona kuti Josefa agoremekedzwa munyika yeIjipita asati atombopindawo mutorongo muIjipita machemomo. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Pazvese zvinouya muupenyu hwako usanyanya kuti no, Mwari vandisiya, Mwari vandisiya. As long uchifamba mukuda kwaMwari, iwewe nzira dzako dzakarurama pamberi paMwari, uchifamba nenzira dzinoda Jehovha Mwari, usafunge zvakawanda, usacheme pane zvakawanda, chingomirira nguva yaMwari. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Josefa achivengwa nemadzikoma ake nekuda kwehope dzaanga arota zvake. Vanomuwenga kuti uyu anoti kurota tingazoonamata, tingazopfugamira. Wabva wamuwenga Josefa. Zano nderipi vari kumakwai zvikanzi ngatimuraya, mukati kwete. Kusvika varonga zano rekumutengesa Josefa anoenda Ijipita. Hana mhosva yatadza mupfungwa ari kuti kondadini. Aiwa Josefa inzwa kana iwe. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Josefa akanga akarurama pamberi paMwari, haana kubvira atadzira Mwari. Kunyange mukadzi waPotifara akati uya uwate neni, akanzvenga Josefa akati kwete, ndakatenderwa zvimwe zvose naPotifara, kwete inini. Nhasi nyika yanhasi vangani vanonzvenga chivi chomukadzi waPotifara. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Dai Josefa asina kududzira hope dzaFarao, kurota kwakaita Farao, pamwe Josefa aisasumudzirwa. Asi todzokera kwekubva wakoma wake achimutengesa. Dai asina kutengeswa Josefa, dai asina kutengeswa nemadzikoma ake, aingopfuurira mberi nekuwengwa. Asi zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika even muupenyu hwako yekuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Upenyu hune nhoroondo. Josefa atambudzika mupfungwa, yowe ndichadini, achinamata kuna Mwari. Kunyange mukadzi waPotifara amupomera kuti anga achindimanikidza kuwata neni. Josefa unoiswa mujeri. Vashandi vaFarao vanopindawo mujeri, vane kurota kwawo, Josefa anokududzira. Farao anozorotawo hope dzakewo iye,
Zoshaya vanodudzira Ijipita yose. Zvino akambodudzirwa hope. Vanorangarira kuti aiwa ariko kutorongo akambodudzirwa hope. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo mulife mako iwe. Farao unotsanangura kurota kwake. Josefa unodudzira kurota kwa Farao. Makore manomwe enzara, makore manomwe maguta. Zvinotodini zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Ndiani akachenjera watingatsvage? Farao unobvunza. Wanotsvaga Ijipita yose. Wanototi no, Josefa iwe ndiwe watowa mutewedzeri wangu. Inauya wataura yakanaka. Sezvo uriwe waioneswa kumweya iwewe. Chiita kaiwa muunganidzwe chikafu chacho. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Unogona kuitwa utsinye mulife iwe wobva funga kuti waraswa kana kuti waparadzwa kana kuti wadestroywa the whole life. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Dai Josefa akabva pamberi paMwari angadai asina kusungidzirwa naMwari. Kumirira nguva yaMwari kunosimbiswa nekumirira iye Jehovha Mwari zvaanoda. Tikaverenga nhoroondo yaJosefa, tinofanira kusimbiswa pamwoyo yedu tobva tachengetera shoko rekuti zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Adudzira hope dzaFarao, our prime minister Josefa, madzikoma ake. Pane vamwe vanhu mulife uchizviitwa zvinenge zvakaipa, but tenda kuti aiwa zvakanaka, haungazotendere kuti unongosingazive zviri mberi. Vamwe vanhu ndiwana Rubheni mulife mako so vanokutengesa kuIjipita vasingazive kuti no, kwauri kuenda ndikokutoni neuchi nemukaka. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Bhaibheri shoko raMwari rakanaka. Kurava nokunzwa idzodzi nhoroondo takamira kuya kwomwanakomana womunhu, nekuti iro shoko randiri kukudza uchirarama nhasi kuti zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Rinokusimbisa mwoyo wako pakutsungirira umirire pakuya kwaKristu. Usati ukagumburwa chigunwe wobva wati iwe wenda raswa. Ukangowenga wobva watotsamwa kuti iwe zvangu ndaparara. Ndiwe here watanga nekuwengwa? Ndiwe here watanga kuroyiwa? Wangani wari kufa, wangani wari kuroyiwa, wangani wari kuwengwa? Ruwengo haruna kutanga kazvino ma2021. Zvakanga zviriko kumashure uko zveruwengozvo. Makore amheno mangani kumashure uko. Josefa kutoengwa nemadzikoma ake. Funga. Mwari havakanganwe munhu anoita kuda kwawo. Mwari havakanganwe uye wafu wakarasa anoshingaira kuita kuda kwawo. Ane nzeve dzekunzwa nomwoyo unoteerera nzira dzaMwari. Akazodini paya Josefa uye? Atengeswa madzikoma ari kutoti aiwa mukomana ari kusafa uko. Nzara inozotorova. Yarova nzara paKenani. Jakobho unotuma mwana wake aiwa imbonotsvagai chikafu. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Hama yangu, ndakanga ndisipo panhoroondo dzese idzi, asi kana ndakabata bhuku inoi, Farao handimuzivi, Josefa handimuzivi, asi ndichitsanangura panapa nopinda munguva yacho yekunyange ndandisipo naFarao wacho ndanga singamuzivi ndenda kumuziva. Upenyu hwaJosefa ndinohuona kunyange ndisina kuhuona. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Josefa unotambudzika, unoiswa mutorongo usine mhosva, unosangana nemiedzo yakawanda, asi Mwari haana kuwasiya, akaramba aina Mwari wake, uye Mwari haanawo kumusiya. Uri kurambawo here uina Mwari uye kuti Mwari warege kukusiya? Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Nhasi uri kunzwa shoko raJehovha Mwari kuti hama we,
ngatigonere Mwari, ngatinamate Mwari. Uri kuramba uri kutaiwa vanopenga. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Ramba uchiziva kuti kutongwa kuchauya. Chinotanga kunzwa irori shoko wobva wariramba iko kutongwa kuchizouya. Chacherechedza upenyu hwakararamwa naJosefa. Inguva yake, but inhoroondo dzokuti tikange tikarava tinosimbiswa mwoyo yedu kunzwa kuti wakomana uyu akagonera Mwari, uyu akatungamirwa naMwari. Gonerawo kaMwari utungamirwe naMwari. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Josefa anosvika pakutengera Farao nyika yese. Chakanga chakaraswa, akanga akatengeswa madzikoma kuti aiwa uyu haana kana basa, wamutengesa Ijipita. Utsinye watombofunga zvekuuraya, but Mwari waramba kuti apa rufu. No, mutengesei zvenyu, asi ndichamusimudzira. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Josefa akaunganidza mari yese yakanga iri paIjipita nepaKenani. Pafunge ndodzatinoti mbinga idzi. Anga ari mbinga Josefa, mutorwa weIjipita. Aunganidza pfuma yese yeIjipita. Pfuma yapera, vanhu paIjipita neKenani watakomana Josefa tova here nenzara Josefa. Iye Josefa akanga akaraswa, akatengeswa yewe. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Josefa anotaiwa, mari zvayapera, uyai nemombe dzenyu tiite swap and top. Mukandipawo mombe dzenyu, zvipfuyo zvenyu izvi ndokupewo chikafu. Pafunge Josefa akatengeswa. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo mulife mako. Zvipfuyo zvinosvika kupera zvewanhu. Josefa ari kurema munzvimbo. Josefa ari kuremekedzwa, ari kupfugamirwa samambo. Akanga akatengeswa nemadzikoma ake, kunyange nemadzikoma ake. Vakumuona kuti no. Josefa akutoremawo. Ng'ombe dzapera, tofa reshe. Aiwa, tipika mabasa kana kuri kungosakura, kana kuri kukushandirai zvenyu isu sevaranda wedu muchitipa zvekudya. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Hazvaisagona kuti Josefa agowane mukurumbiro wakadaro kana kuti agosumudzirwa zvemhando yasina kugonera Mwari, asi akagonera Mwari. Haana kubvira abva pamberi paMwari, akafamba nemutuwo wakarurama, akanzvenga zvakaipa, akapomerwa nemhosva dzaasina. Saka nhasi iwewe ukangonzwa wawenga wapinzwa mutorongo usina mhosva yaunoziva, zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Vanhu vasvika pakuti Josefa chitotitenga idu titoite waranda wako. Tite waranda wako. Asi Josefa akatengeswa. Rangarira upenyu hwake hwose Josefa. Waenda taura ndichidambura. Hatingapedzi kuerenga. Tikabva kuGenesis 37 kune vanenge vane mabhuku maBhayibheri. Tida kuerenga Genesis 37 yese kuenda nayo 37, 39 muchienda 41 inhau dzaJosefa chetedzi. Unofamba nayo yaJosefa, hauipedze zvekumhanya kusvika noenda nayo wosvika ku47 pavhesi 13. Josefa unotengera Farao nyika yose nezvokudya. Shoko rinofanira kumboita richiverengwa zvinokudzora ndangariro. So nhasi panyika parikuita zvakawanda zvakasiyana. Nhasi unoshorwa, unowengwa, unonzi idzi dzinopenga, idzi dzinoshaya zvekuita, idzi dzinonyaudza, idzi dzine noizi idzi. Iyo inoizi handokui kuitira iyi, unofanira kuinzwawo kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Unofanira kutotendeuka kuti uzogamuchira mweya mutsvene. Unofanira kutoverenga mabhuku kuti kutyoro kwacho upasi. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo. Usati ukashorwa ukawengwa ubva wati ndaraswa, hauna kuraswa. Asi zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Hazvaisagona
kuti titange nekunyorerwa zvakazarurwa tisati tanyorerwa Genesis. Hazvaisagona kuti tinzwe nhau nenhoroondo dzaPauro tisati tanzwa even zvekusikwa kwedenga nenyika. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Mira pakuda kwaMwari, iwe une nzeve dzekunzwa. Kana wamira pakuda kwaMwari, Mwari uchakutungamira, uchakurya, uchakunzvengesa. Kunyange ukasvika pasituation yekuda misodzi kuchema kuti nono Mwari wandiramba, usazokanganwe kunamata hama yangu, nokuti Satani uripo pakuchemedza, pakushungurudza, pakuda kutsautsa, pakuda kuvhiringa so. Kuvhiringwa na Satani haisiwo nawe yekuti wabva pamberi paMwari nekuti wavhiringwa na Satani. Panyika pari kurwadza, panyika panorema. Hakuna munhu asingatadze, bhuku yangu inotaura. Asi zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Dai vanhu vaingorohwa wasina kudenda, zvingadai zvaimira zvakanaka here. Asi unofanira kutanga watodenda kuti urohwe. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Dzatotenderwa naMwari nzeve dzako kuti unzwe shoko raMwari, kuti namata Mwari hama yangu, hapachina nguva. Kuguma kwawapedyo, mwanakomana wamunhu aapedyo kudzoka. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Unofanira kutonzwa irori shoko kunyange ukariramba kuti zvinouya zvizoitika sewakanzwazve. Kune wakatengesa Josefa, ndiani aiziva kuti Josefa achazosimudzirwa naMwari. Ende chakaita Josefa asimudzirwe kururama pamberi paMwari. Haisi nhau yekuti miedzo kana yauya wobva watoti miedzo zvinofanira kuitika zvimwe zvizoitika, woti teki nayo miedzo. Zvivi zvinoparadza, zvinosvitsa munhu kurufu. Kana ukaramba uchitadzira Mwari, hapana chinombochinja asi kuenda kurufu chete. Wese anoita zvaanoita zvinopesana naMwari, zvinorambwa neshoko raMwari, kana zvinorambwa naiye akakusika panyika yanhasi yauri kurarama iyo, ukazviramba, ukaramba kuteerera mirayiro yake nekuramba nzira dzake, kungoenda kurufu straight gwena. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Mbavha dzinoudzwa, akomana kuba kwamuri kuita kwakaipa uku. Dai mari gedza idzi muchabatwa, mucharohwa, muchaurayiwa, muchasungwa, muchagona kufa. Nekuoma kwemoyo kwendudzi yemunhu akadembwa naMwari kuti dai dakazosina kumusika panyika munhu. Munhu anoramba achipfuurira mberi pakuita zvaanoita nemabasa ake. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitika. Tarira nhasi mbavha yanzi usaba, unozosungwa, unosvika pakuurayiwa. Dzimwe dziri kuba bhagu nepfuti dzarohwa dzafa. Dzimwe dziri kuba dzabatwa mujeri dzirimo. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Mbavha dzaudzwa kuti regerai kuba, but hadzisi kuda dzikuramba dzichiba. Saka rufu kana ruchiuya, aiwa zvakaringana, kutongwa kuriko nekuti shoko wanzwa. Isingatendwe nevamwe ina wechifambi. Munosimudzana nevazhinji, asi toitaura nekuti ndo dhimoni hombe kubva kuye kusvika kuzeti raparadzanisa wazhinji naMwari kupesanisa kudai. Dhimoni rechihure. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Unofanira kutanga wanzwa irori shoko kunyange ukarambira pamabasa ako akaipa iwayo. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Kunyange ukaramba nehakata namatehwe ako uchiti unoshopera uchita yese yauri kuita iwe wakasikwa naMwari neuchenjeri nemweya yacho yauri kushandisa. Yes, iriko mweya yaunoshandisa asi usiri mweya waMwari. Iyo kuitisa zvaunoita ndikutaura n'anga kwete iwe asane nzeve dzekunzwa nganzwa. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Wachakubvunza Mwari,
hauna kumbono here mumwe aita kunga anopenga kurutomoka achitaura zvakati nezvakati ndanda mugehena. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Dai ndakaziva itungamirire vane nzeve dzekunzwa ngavanzwa varave nhoroondo yaJosefa, mufambiro wakaita mberi paMwari nekusundidzwa kwakaitwa naMwari. Jehovha wanorwira nokutungamira vanoita kuda kwake, uye Jehovha anoda kuti watadzi vatendeuke wauye panzira yake. Uchasvika kupi nemufambiro wako? Makakomborerwa imi munopfugama namabvi enyu nokutsvaga Mwari, nekuti zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Kuumambo hwaMwari, kuti ugosangana neumambo hwaMwari kana kugopinda kuumambo hwaMwari, unofanira kutanga watonamata Mwari wachozve. Dai kudenga kwaipindwa nemhasuru, kana dai umambo hwaMwari hwaipindwa nemari, kupi kwacho taingoshanda ndikangounganidza umambo ndomira zvanguka. Izvi zvemasuru ndaitojima zvangu simbi izoti aiwa ndiri zimonya kana pagedhi pachona anenge ada kupikisana neni kungorova chete. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Vakakomborerwa vanotsungirira pakutambudzika vasingabve panzira yaMwari vane nhamo, vanotonzwa shoko iro vasazvitandamudza vachiti aiwa kupiko dzinopenga. Ndizvozvo kubva kare nekare varipo vainzi namatai wairamba, kubvira kare nekare vaiko vainzi uyai kuna Ishe rumbidzai akasikadenga nenyika wairamba. Nzira dzavo dziripi? Magumo aripi? Cherechedza magumo emunhu asingade kunzwisisa, ane musoro wakaoma, asingatendedze umambo idzi. Ndodzikuraramisa, ndodzikuponesa idzi. Iwe inyasha zvirwere zvakatekeshera panyika, asi uri kutofamba uri kufema so, but unenge uchitoita yaunoda so. Mwari wacho hauna kana time naye, hauna kana nguva yekutombopfugama kunamata kuti anorega ndinamatawo Mwari wangu. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Unototanga watadzira Mwari kuti azokutonge, unototanga wagonera Mwari kuti agokutungamirira, unototanga wanzwisisa zvinoda Mwari kuti ugozviita. Kuziva Mwari kunokosha kudarika kumushandira, hama dzangu. Ukaziva Mwari wako zvaanoda, aiwa zvinokosha izvozvo kudarika kumushandira. Hazvina zvazvinobatsira, ndodikitira ndichitaura hei namatai, ndiri mhombwe ndiri mbavha, ndiri muitiro zvakaipa. Hazvina zvazvinobatsira. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Inzwa kaiwe nyika yanhasi, iwe munhu unorarama panyika. Cherechedza mufambiro wako kuita kwako kwose. Panouya zvinorema, pfungwa ngairangarire kuti hazvina kutanga newe. Panouya zvinorwadza, pfungwa ngairangarire kuti hazvina kutanga newe. Panouya miedzo, pfungwa ngadzirangarire kuti aiwa miedzo haina kutangira pauri. Panouya zvipi nezvipi mukati meupenyu hwako zvinorema kana zvinorwadza kusvika palevhel ripi, rangarira kuti hazvina kutanga newe. Kana kuri kuwenga ruwengo charo harina kutangira pauri. Ngazvisakubvise pakunamata Mwari, nekuti Satani anoziva kunaka kwoumambo hwaMwari. So Satani anoziva kuti vanhu ava vakanamata Mwari ava vachazova nemufaro Zioni. So ari panzira pakutsautsa, pakupandutsa nopakuparadza, kuba kuuraya nokuparadza muriwo wenhema. Ukamutendera anokushandisa, anokuumburudza so, anokuita ese, anokupfeka agokunwa agokuputa. Satani anokuita chikorobho chake. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Tichiri panyika, tisati takurira, tiri panyika, tiri kuonesana mashoko ekuti tisimbisane mwoyo yedu pakunamata Mwari. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Ndiani akachenjera akangwara? Agare mukutsungirira, mukubatira Mwari. Ende pakapofumara vanhu vazhinji kudai havazive kuti vanofarini. Iwe munhu inzwa mhaniwe, haziwe nguva yake yekufa, so hatomboziwi. Handisi kuti ini ndoziva, handitozive uneniwo. Nhau yangu iri pakuti kudini? Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo.
gara ungori pakuyera so, gara ungori pamunyengetero so, gara ungori pakunamata so, mweya mudenga ichifamba mweya satanism yechi, asi wakangomira ngodaidzira taiwa ndinomira naMwari wangu chete, ndoramba ndingori naMwari wangu chete. Wagumburwa wadonha simukafamba, warohwa wazvimba namata Mwari uchaserera, wasvipirwa mate kumeso, pukuta ungoti Mwari ndibatsire. Life yepanyika inorwadza, life yepanyika inoda Mwari. Nyange ukamuramba, zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Unofanira kutanga watomuramba Mwari wacho kuti uzotongwa. Unofanira kutanga watomugonera Mwari wacho kuti ugoona kubata kwake. Unofanira kutanga watoteerera kuti ugonzwisisa zvoumambo. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Zvose zvakarwa neshoko raMwari manguva ekupedzisira, nguva dzekutambudzika dzichange dziriko, vanhu vachange vari vanozvikudza, vanoda Mwari, vanoda mari. Iwe muniwe, zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Izvozvo kutambura kwanzi kuchauya panyika kuripo ende kuchiripo. Zvakaipa izvo zviriko, hobho muri kuzviona zvikuitika pasi pano. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Mwanakomana wemunhu achadzoka ari kuuya, but pane zviri kufanira kutanga zvaitika apa. Vanhu vafanira kutanga watendeuka, vafanira kutanga wanamata Mwari, wasiya mabasa wakaipa. Vanoramba wakamirira kutongwa. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Ndiani akachenjera ashandise nzeve dzake kutera shoko raMwari? Ndiani akachenjera anamate? Usatumwe kunamata. Nguva yatiri inoda kunamata wega munhu so. Nguva yatiri utoda iwe wega pachako upfugame, nekuti zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika so kuti zvimwe zvizoitikawo so. Munoda kutaura matestimony, munomataura sei musingaite kuda kwaMwari? Munoda kuona kuruoko rwaMwari, munorwona sei musingamuteereri? Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Wakakomborerwa vanosimudzirana panhau dzechinamato, vanosimbisana muzvokwadi yaKristu, nekuti zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Hama dzangu, hapana chinoitwa panyika chisingazikanwe naMwari. Zvese tingaite zvedu, asi pane zvinouya. Ndicharamba ndichidzokorodza, hapana anoziva zuva rake rekufa. Unomuka uri chando neupombo hwako, unomuka wakafa nechipfambi chako, unomuka wakafa neumbavha hwako, unomuka wakafa neutsinye hwako, unomuka wakafa nehakata dzako idzodzo, unomuka wakafa neunhu hwako akaora pamberi paMwari wavo. Zorondera vatsvenei, tendeukai. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Cherechedzai nhoroondo yaJosefa, kutengeswa nemadzikoma ake kusvika pakusimudzirwa kwake naMwari. Zvaakasangana nazvo mulaifi yake, zvinorwadza, zvinotambudza, zvinochemedza, zvinosvota kusvika pekupedzisira. Asi Josefa angoramba ari pakubatira Mwari. So nhasi ndiri kuti mwoyo wako ngautsungirire pakubatira Mwari, pakugonera Mwari. Shuwa totadza kunamata Mwari nekuti mbavha dzawanda, wotadza kunamata Mwari nekuti mabest friends ako ese anofamba nedzimwe nzira. Pane mamwe friends anofanira kudhilita mulife mako, dzimwe shamwari dzisingawake dzotoka dzodzataumana ngatina mate dzinobudza kuti apfutseke ibva panapa. Waudze wanzwe, nekuti zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Munhu inzwa, munhu unorama panyika, teerera unzwe. Kune vabatsirika kana vanoda kubatsirika, hakuna imwe nzira. Mwari ngaanamatwe, ngaarumbidzwe kumusoro kudenga denga, kasika denga nenyika. Vanoda kuona kubata kwaMwari ngawamunamate, ngawamurumbidze kuti zvimwe zvinhu zvizoitikawo.
dai kuri kunzi zvapeta panyika pana pamwari aone anenge achiona zvese hakezvo. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Tadzidza pano nhasi, ndinotenda Mwari neshoko rawo. Nhoroondo yaJosefa kuna mabhaibheri vacharawa 37:47 dzaGenesis. Vachirawa vachinzwisisawo upenyu hwakaramwa naJosefa, kutengeswa nemadzikoma ake, kusvika asimudzirwa naMwari, zvakasangana nazvo miedzo, kududzira kwake kwehope. Hama dzangu, zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Ukange wawengwa, usawenga munhu akuwenga. Ambata kuna Mwari, usabve pana Mwari, nekuti ndi Satani chete. Ukangobva pana Mwari, Satani akubata, anokushandisa. Ukange watukwa kana washorwa, ramba uri pana Mwari, nekuti hazvina kutangira pauri izvi. Matambudziko ose aripo nhasi munyika, nhasi aripo ese nemiedzo yose, hazvina kutanga nhasi, zvakanga zviriko. Umwe unomudza kuti amana, hangatina mateti wakarurama pamberi paMwari. Unenge uchimupa muenzaniso wenyaya yaJobho akanga akarurama pamberi paMwari. Unonzwa kuti aiwa, wairarama nguva yaJobho panguva wainzwi waisiro nhauba. Vazhinji vanotadza nekuda. Unofunga kuti wese wanoba wazive kuti kuba kwakaipa. Wese antachifamba unofunga kuti wazive kuti chakaipa. Wachizviita panyika uri kuti zvakanaka, ngawaite, asi zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Shoko raparidzwa, mafundisi ashoropodzwa, ashumiri ashoropodzwa, maprofita, mabhishopu emachechi mazhinji ashoropodzwa, kunzi dzinopenga idzazodai. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Asi akakomborerwa ane nzewe, anowana nguva yekuteerera shoko raMwari, kana kuti anowana nguva yekutsvaga zvose zvinoda Mwari nekuzviita. Hama dzangu, ngaarumbidzwe Mwari ari kumusoro kudenga, nekuti zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Mwari anofanira kunamatwa kuti atungamirire vanhu vake, uye vanoramba Mwari vachatongwa. Ndinoti kune nzeve dzatenderwa naMwari kunzwa, itirwai zvakanaka, komborerwai, garai munyasha dzaMwari, akurwire nekuchengetai nairo rutendo rwatatsigira neshoko rutungamire nokurwira inini. Amen. Tinamati. Tinokutendai Mwari kupfukidza neshoko renyu. Nokutendai kwazvo, tafara kwazvo neshoko repakati pedu kuti zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitikawo. Nokuti hazvaisagona tenzi kuti tione umambo hwenyu tisina kuita kuda kwenyu. Mazvita henyu. Ndinoti kune nzeve dzese dzanzwa nokuteerera iro shoko Baba, rangarirai, raisimbisai mumwoyo. Ndanamata muzita nemuropa raIshe Jesu Kristu. Amen.